Nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwe dombo ndiwike, ndimwe mutungamire, Tenzi nditungamire, semwana awonyaradza munganyaradze nyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanza, Tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mananda aondityisa, handichina zororo, ndotsamira kunemwi, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naVaCaston Betera, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Sister Shylet Chakabveyo ndovari kutiisira into sign language. Kwazisai vateereri muranda wacho. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda hurukuro yedu yatiinayo nhasi iri kuta ine musoro wenyaya wekuti kuuya sembavha. Kuuya sembavha. Tiri kutaura pamusoro pekudzoka kwaKristu, kuuya kwaKristu. Saka tine musoro wenyaya kuti kuuya sembavha. Regai vabetera vatitungamirire pahurukuro yakanaka iyi. Toda kubva tatanga nekuverenga muBible kuna Matthew chapter 24 vhesi ya 36 kuti iparure hurukuro yedu yanhasi. Mateo chapter 24 vhesi ndeya 36. Asi kana riri zuva iro nenguva iyo, hakuna unozviziva, kunyangwe vatumwa vokudenga, kunyangwe Mwanakomana, asi Baba voga. Muzvidzidzo zvekumashure chatakambodzidza kumashure uko, Bhaibheri rakaisa pachena rikatotiyambira kuti tisaite dambudziko rakamboita vaFarisi rekuti zviripo zvaitooneka kunongedzera kuti muponesi wavo ndiye Jesu aitorarama. Vakatadza kumugashira nekuti dambudziko raingovapo nderekuti vaive vazviverenga asi vakatadza kungobatanidza nezvavakuona. Saka muzvidzidzo zviri kumashure Bhaibheri rakaisa pachena zviratidzo zvinotonongedzera kupera kwaita nguva yenyika ino zvinonongedzera kuti Jesu apadyo kuuya. But bhaibheri radaro futi ndorabva rataura paverengwa namufundisi richiti asi kana uri musi wacho chaiwo hanzi iwoyo hauna anoziva kunyange nevatumwa vaMwari. Iwe uri kuti here muranda washe e, nekuti kune vaparidzi kane vadzidzisi vanototaura date kuti ari kuuya musi wakati. Ya, zvinhu zvinowanikwa mukurarama kwatiri kurarama eh. Asi bhaibheri zvariri kuburitsa apa eh, riri kutoti kuitwa hako kuri kuitwa hachisi chokwadi, hachisitori chokwadi zvekuti patatoverenga Mateo 24 vhesi 36 vateereri eh, haisipo kutsvaga daka nekwawakambonzwa kuchitaurwa madheta achauya Kristu nemamwe ari mberi kana mamwe akatopfuura vhesi harisi kutsvaga daka but riri kungopa chenjedzo kuti kunyange zvikazouya makore anoteera mberi paine ari kutoti date racho rakadai uri kubva watongonzi ibva watongoziva kuti aiwa inyayawo dzemusoro wemunhu saka hachizi chokwadi chakadaro zvekuti kahunhu kakadaro kakatoramba kachitongowanika kane kachitoratidza kuti hakabve mushoko ramwari saka vateereri Nyika ino iri kunoguma. The second coming of Christ is just about. Asi Bhaibheri riri kubva rati musi wacho chaiwo hauna anoziva. Hapana akaudzwa naMwari. Hapana. Pariri kuti kunyange vatumwa eh. Riri kuedza kutoreva kuti imimi mufundisi hamugoni ozokaruka muchitipinza chechi mototi ndakaudzwa nengirozi yaMwari. Yakanditi dheti rakati pari kutonzi hapazive. Ende mukutsanangura kwaita Bhaibheri mamboona kuti rati chii? Riri kutoti naiye Kristu. Kureva kuti Jesu ari kuti inini musandivhunze because handina kutoudzwa. Exactly. Ari kutotiwo baba havana kundiudza. Saka hazvizoite kuti imimi mufundisi mutoti ndakaudzwa inini naJesu wacho. Hatigone kuramba kutaurirana kwenyu naJesu. But Jesu ari kutoti panyaya yeweduweka ndiexcuseiwo. Handimo, handina kutoudzwawo nababa. But hazvisi kuramba pfungwa yekuti nyika ino iri kunoguma. And hazvisi kuramba kuti zviratidzo zviri kuratidza kuti nguva yacho yakunopera. Saka toda kuti tienderere mberi nechidzidzo. Ndoda kuti muverenge pana Mateo 24 yeye. Chiverengai kubva vhesi 37 musvike pavhesi ya 39. Mateo 24 vhesi 37 kuenda pa 39. Sapamazuva aNoa, ndizvo zvichaita kuuya kwoMwanakomana womunhu. Nokuti sapamazuva iwayo, mvura zhinji isati yasvika, vaidya nokunwa, nokuwana, nokuwaniswa, kusvikira zuva Noa raakapinda naro muareka, vasingazive, kusvikira mvura zhinji yavuya ikavabvisa vose, ndizvo zvichaita kuuya kwoMwanakomana womunhu. Bible panapa riri kuda kuramba richitibatsira isusu vateereri kuti parati hakuna anoziva nguva. Nyaya yacho ikangosiiwa yakadaro mufundisi inonetsa. Saka rabva ratsvaga muenzaniso wekutibatsira kuti tinyatsoziva kuti maitikiro azvichanyatsoita pachauya Jesu apa zvichadii. But ratanga ratoti kudheti please musatambireko. Hakuna anoziva. But riri kubva razotiwo asi hazvisi kubva zvareva kuti saka tongoti ameno hazvizikanwi. Rabva razoendera rikati aiwa kuri kwekuti henyu munoda kunyatsova vakachenjera panyaya iyi. Wongororai maitikiro azvaita nguva yaNoa. Murove pawakazouya vachizoparadzwa. Vaisaziva havo date but hanzi kaitikiro kazvakaita kaya kaya ndo maitikiro futi azvichaita pachauya Kristu. Ehe. Pari kujeka ka? Pari kunzi vaidya, vainwa, vachiroorana. Hapana chakaipa pakudya nekunwa. Hapana. Asi zviri kuratidza kuti vanhu vaingoona life ichingoenda mberi as usual. Ehe, zvai it was business as usual. Life yaingoramba ichikondinya. Saka ndozviri kutonzwawo zveshuwa life ichatoramba ichikondinya. Kunyange tikaparidzwa nomutoo upi tiri muno mustudio muchitonzwa, hazvisi kuzomisa kuenderera mberi kwei? Kweupenyu. But hanzi sezvazvaingoita mazuva aNoa zvichiita kunge zviri kuenderera kudaro, but murove waitoswedera. Zvichiita kunge pasina chiri kuuya. Ehe, zvichiita kunge pasina chiri kuuya because pavaitorarama ka hakuna chaifuma chiriko chekuti vanhu vaedze kuti zvinhu zvashata. In terms of kungokondinya kweupenyu kuyaka hapana chairatidza kunge chachinja. Saka hanzi ndozvazvichaita Kristu akuda kunouya. Ngatingoona mundima shoma kuti chii chainyatsoitika munguva yaNoa. Genesis chapter 6 vhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 3. Genesis 6 vhesi 1 kuenda pa 3. Zvino vanhu vakati votanga kuwanda panyika, vachiberekerwa vanasikana, vanakomana vaMwari vakaona vakunda vavanhu kuti vakanaka, vakazvitsaurira pakati pavose vavakada kuva vakadzi vavo. Ipapo Jehovha akati, Mweya wangu haungarambe uchigara mumunhu nokusingaperi, zvaari wenyamawo hake, naizvozvo mazuva ake achava makore ane 120. Panapa Bhaibheri riri kuti rimwe dambudziko riri kutaurwa neBhaibheri rinenge rine chekuita nekuroorana, Pastor. Patsanangure apa mvura. Pari kunzi vanakomana vaMwari vakaona vanasikana vevanhu. Paita maboka maviri apa. Vese vanhu ava vakasikwa naMwari. Asi nesarudzo kune vamwe vakaberekerwa muimba yaipikisana naMwari veimba yekwaKaini. Ndo vanonzi vanasikana vevanhu. Koita vari kunzi vanakomana vaMwari ndo vakabuda nekumba kwaSeti. Kana vanodzidza Bhaibheri vachitsanangura. VakwaSeti yanga iri imba yaMwari. But pakunoroora manje vaya vaive neukama naMwari vakanoroora kuvana vekuimba yekwaKaini nekuda kwekungoti vaona runako rwepanyama. Vakaona kuti vakanaka. Havana kukoshesa kuziva Mwari. Saka zvese zvinoitika pakadhivaniswa zvinhu zviviri, kapu yemvura inopisa Nekapu yemvura inotonhora. Yanga ichitonhora inokwidzwa temperature yodziya. Inoti dziye. Yanga ichipisa inopombodzwa yodzika youya pakudziya. Saka ndozvazvinoita manje pakuti vanga vachipisa muna Mwari vasangana nevakatonhora muna Mwari. Saka ava vanoburutswa pakutya Mwari. Ndozvakawedzera huipi panyika kusvikira Mwari azoti haa nyika yakusemedzesa. But chinhu chakadaro mufundisi chingasvike here pakuti Mwari atosvika pakuti ndakumbovapa 120 years ndimboona kuti pane shanduko here? Kakungoroorana chete pastor. Because matangira aita bhaibheri apa randivhundutsa kuti nyaya yakadare ingape Mwari shungu here? Hakusi kungoroorana chete betera. Because unoona zvinoitika amai kana mwana akanetsa akachema zviya havangoimbe dzedzese, vanoimba dziri muropa ravo. Ndozvavanomuimbira. Handiti vazvionaka? Kureva kuti mwana chero kubva ari mudiki anoiswa chitenderi chaamai. Saka vana vaya vokwaKaini Ndokwaitorwa vasikana. Hanzi vanga vakanaka runako rwekunze. Ndo vakatanga kudyara muvana kanamatiro kekwaKaini kekushaya hanya naMwari. Saka Mwari akazoti nyika iri kuramba ichingosviba ichingosviba. Saka dziri kunzi ndovapa 120 years kaidzi. Ndo dzaakanga araira Noah kuti avake areka. Because yakatora 120 years ichivakwa. Zvikanzi pa 120 years apa achinja achinja anoponeswa. Anenge arambawo Zvosiwa anodya zvakanaka. michero yesarudzo Saka, yake. saka kureva kuti vateereri kunyange zviri kuita kunge tatsauka pachidzidzo chedu chatiinacho, zviri kuratidza nyaya yekuroorana inoda kuisa pfungwa unyatsofunga kuti nyaya yangu yakamira sei. Haisi nyaya yekungoti is my boyfriend, is my girlfriend, pasiri kunyatsoonekwa kuti uri kuita neuchenjeri. Chii chimwe chaiitika nguva iyi? Verengai vhesi ya5 kusvika pa7 yaGenesis 6. Genesis 6 vhesi 5 kuenda pa7. Zvino Jehovha wakaona kuti kuipa kwavanhu kwakanga kuri kukuru panyika, nendangariro dzokufunga kwemwoyo yavo dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzese. Jehovha akazvidemba pamusoro pokuita kwake vanhu panyika, akava neshungu pamwoyo pake. Jehovha akati, Ndichaparadza vanhu vandakasika ndivabvise panyika, vanhu nemhuka nezvinokambaira neshiri dzedenga, nokuti ndinozvidemba kuti ndakazviita. Chimwe chiri kubuda chiri kuratidza kuti Mwari ari kuzvidemba pamusoro pacho hanzi vanhu havaifunga zvakashata nguva dzese. Maevil thoughts. But pane dambudziko here pastor kuti haunako kuzoita chinhu chacho ungochingofunga because ava ndofunga chazoipa ka hanzi vaingofunga zvakaipa continually. Takamboidzidza mune chimwe chidzidzo chatakaita munguva dzakapfuura. Kuti chinonzi chitema naMwari. Unzwa Jesu achitaura kuna Mateo kuti zvainzi musaite upombwe. Asi ndinoti ukangofunga bedzi mumwoyo mako kuchiwa mukadzi, kudenga watonyorwa kuti wapomba. Ndizvo. Saka mukufunga imomo zvisina kuzowanirwa mukana wokuzviisa into action, kudenga vanotoregister kuti uyu akaita chekuti nechekuti nechekuti. Saka vanhu vaitoita zvitema asi vasingazviite practically zvichiitika mupfungwa. Ende Mwari wozvidemba. Mwari wozvidemba kuti ha nyika yaora. But vhesi redu manje rati sezvazvaita nguva yaNoa, ha ndozvazviri kuita iye zvino. Muri kureva here kuti kwete kuti kuaccusa vateereri vedu, kuti zvinogona kudaro here kuti mupfungwa dzevanhu muri kuitwa zvivi zvakawanda? Iye zvinezvi vanhu vakutobatsirwa ka netechnology, painzi ruzivo rwuchawanda paya paya. Because munhu ari mumba make asina kutombobuda pafoni chaidzo, ito tufoni turiko mazuva ano twakadzidza dzidza utwo. Munhu anenge achiona zvinonyangadza, achiona vanhu vakashama, achiona vanhu vari kuita zvinhu zvisina hunhu ipapo. Saka paanobva ipapo ka, murangariro wake unenge watosviba. But zvingabva zvanyatsoshungurudza Mwari kudaro, because muBhaibheri Mwari ari kubva anzi akava neshungu. Mwari anovenga chitema, Alright, chakashata chese Mwari Handiti anochivenga. Chii chimwe chaiitika mazuva aya? Verengai vhesi ya11 kusvika pa12. IGenesis 6 iri kuverengwa namufundisi. Vhesi 11 na12. Nyika yakanga yakavora pamberi paMwari. Nyika yakanga izere nokumanikidza. Mwari akavona nyika kuti yakavora, nokuti vanhu vose vakanga vavodza mufambiro wavo panyika. Nyika iri kunzi yenge yaora. Ndo matsananguriro angoita Bhaibheri. Ndofunga tongosiyo zvakadaro. Aiwa, hanzi nekuti kwakwazara kumanikidza, kudzvinyirirana. Neviolence. Yes. Ende nyika ichinzi yaora. Ndofunga vateereri patinotongoti kuora, munotonzwisa kuti kuora kwemango dziri mugombero. Kuora kwehunhu. Kufumuka. Zvakadaro. Saka chimiro ichi ndo chiri kunzi naJesu kuna Mateo. Zvazvaive zvakaita nguva yaNoa izvi. Ndozvazvichaita nemazuva Jesu aakuda kuuya. Saka chimiro chese ichi manje mukachienda pana 2 Peter, ndoda kuti muverenge 2 Peter 2 vhesi ya 4 to 5. Peter wechipiri chapter 2 vhesi ya 4 na 5 inoti kudini? Nokuti kana Mwari asina kurega vatumwa vakatadza, asi wakavakandira mutataro nokuvaisa kumakomba erima kuti vachengeterwe kutongwa. Akasaregavo nyika yekare, asi wakaponesa Noa muparidzi wokururama, pamwe chete nevamwe vanomwe, nguva yaakauyisa mvura zhinji panyika yavanhu vakanga vasingadi Mwari. Bhaibheri riri kuti manje panapa, izvi zvaverengwa namufundisi zvatiri kudzidza kuna Genesis, Bhaibheri riri kubva rati, imi, tisati tambosvika panguva yaNoa, kune ngirozi dzakapanduka kudenga. Mwari haana kungosiya zvakadaro. Ndobva tevere nguva yaNoa, vanhu vakapanduka. Hanzi Mwari akasvika pakuvaparadza nemvura. Saka pfungwa iri kunobuda ndeyekuti saka zvairaramika nguva yaNoa kana zviri kufanana nezvataakurarama, pfungwa dzinozobvepi dzekufunga kuti nyika ino ichangosiiwa yakadaro? Unoziva, kungorasika zvako betera. Eh. Kana munhu anonzi akasikwa ari pasi zvishoma kune ngirozi, Ehe. inferior kungirozi. Ndizvozvo. Ngirozi dzakasikwa dzine hukuru hunodarika vanhu. Eh, dziri superior. Ehe. Dzoparadzwa. Ehe. Vanhu venguva yaNoa kana muchiverenga kunonzi kwanga kuine vanhu vane mumhu wakakura. Ehe, mitimba nyoka. Mitimba nyoka. Zvekuti isusu netumhumhu twedu utwu taitoverengwa kuti komana tuchangotanga. Ehe. But kana Mwari akaparadza mazivana akadaro iwayo vaive nenjere dzakapinza. Chaangazoremerwa nekuparadza inini kana iwewe tine netumhumhu twedu utwu. Hatisazvinyengera shamwari. Handiti ngatiregei kuzvinyengera vateereri. Chiri kuita kuti Bhaibheri riite richiita kunge riri kuenzanisa richikombeya, roda kunyatsoisa pachena kuti nyika ino iri kuenda kunoparadzwa. Haidi kuti urambe uine pfungwa dzekuti aiwa nyika haigume, kufa kwako ndokuguma kwenyika, nyika haigume. Ndopari kunzi iwe une shuwa kuti zvatiri kurarama zvaiitwa nevenoa wenguva yaNoa voparadzwa, ngirozi dzakapanduka dzikatandaniswa iwe uchifunga kuti no tongoramba tiri mutsika iyoyo asi zvichikondinya hazvidaro saka vanhu vanofanira kuita sei onai zvakaitwa nanoa Hebrews 11 vhesi ya7 Hebrew 11 vhesi 7 yes nekutenda Noa akati ayeverwa pamusoro pezvinhu zvichigere kuonekwa akagadzira areka nokutya Mwari kuti aponese mhuri yake akapa nyika mhosva nazvo akagara nhaka yokururama kunouya nokutenda. Panzi mfundisi apa. Panapa pari kuti Noa audzwa naMwari kuti nyika yakundisembura ndichaiparadza nyika inoyi. Yes. Noa akati kana zvataurwa naMwari zvichaitika. Right. Saka toita sei ndobva anzi vachatopona bedzi pamvura iyi vanofanira kupinda muareka. Saka iwe vaka areka. Right. Kuratidza kuti Noa akabvuma kuti Mwari vari kutaura zveshuwa akavaka areka. Right. For many years Achivaka ake. Achivaka. Ende kunonzi kwava kusati kwambonaya. Kwava kusati kwambonaya zvekuti But aingoti nekuti Mwari vataura. Saka inzwai vateereri ishoko rezvokwadi. Nyika ino iri kunoparara. Munhu zvichienderana nekwaunogara nechimiro chauri. Tendai kushoko raMwari. Tiite zvinoita kuti tiponeseke panouya Jesu. Wakazouya here murove pastor? Genesis 7 verse ya 23. 7 Genesis verse ya 23. Yes. Zvipenyu zvose zvakanga zviri pasi pose zvikaparadzwa, zvaiti vanhu nezvipfuyo nezvinokambaira neshiri dzedenga zvikaparadzwa panyika. Noa oga akasara nezvakanga zviri muareka naye. Saka zveshuwa murovi wakatozouya ukaparadza. But patinoda kuti tisamborasika vateereri ndepekuti pari kunzi kaitikiro kenyaya yatataura iyi handozvazvichangonoda kudaro pakuuya kwaJesu kuti vanhu vari kungoroorana chero vari kufunga zvakaipa nguva dzose vanhu vafumuka vaora asi hanzi Noa airamba achiyevera kuti hongu hasa zvamboonekwa mvura ichinaya asi hanzi naMwari ichadii Ichanaya. ichanaya hanzi kusvika yatozouya iye nemhuri vakapona saka tinoramba tichitongotaura vateereri kutaura chokwadi bhaibheri riri kuti nyika ichaguma Yeah. ngatiitei saNoa titende kushoko iri tiponese mhuri dzedu nekuti zvakatozoitika saka panapa ava vakatozoparadzwa asi vanga vawana mukana here vana Vanhu vanga vawana mukana yakwari 120 years vachiudzwa kuchiparidzwa mharidzo imwe chete iyoyo yekuti weduwe nyika iri kunoparara Ehe. ehe sure Jesus is coming again iye zvino gatimbonzwa kambo tiuye tienderere mberi nechidzidzo chedu. Mina sengahlengwa ngegazi. Tinomuchingamidzai vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu e, kuuya sembavha. Regerai vabetera vatitungamirire tienderere mberi. Iye zvino toda kuverengerwa kuna Matthew chapter 24 vaverenge zvakare vhesi 38 kusvika pa 39. Mateo 24 vhesi ya 38 nevhesi ya 39. Nokuti sapamazuva iwayo, mvura zhinji isati yasvika, vaidya, nokunwa, nokuwana, nokuwaniswa, kusvikira zuva Noa raakapinda naro muareka, vasingazivi, kusvikira mvura zhinji yauya ikavabvisa vose, ndizvo zvichaita kuuya kwoMwanakomana womunhu. Hanzi mazuva aya paidyiwa right. nekunwa nekuwaniswa mm -hmm. Hanzi vasingazive kusvikira mvura yatozouya. Eh, bhaibheri riri kuida kuita dambudziko nekudya here apa mufundisi? Ah, eh. Kudya hakuzi kupiwa mhosva kana uchidya zviri pamwero. Alright. Uchidya zvisina kurambidzwa naMwari. Alright. Asi mamwe matauriro ekuti eh. Vanhu vaingomuka ka vachingoswera semazuva ese. Sekunge life yaingoramba ichienda. Alright. Sekunge hapana kwavakananga. Unoziva zvakafanana nekuti pane mufundisi akambotodza kuti rimwe gore achienda kumusha kwavo. Right. Akamiswa so akuda kutosvika kuda kumiswa so apa iye akanga akatsika mota yake. Mapurisa aimisa. Aa eh. Vamwe vanhu. Alright, eh. Iye akanga akangotsika ka because papa netara. Eh, eh. Saka aingotravhela semazuva ese. Alright. Anditwa zvaona. Saka akato anga hanzi handina tsika yekumira mira but ndakazongomanikidza kumira. Kuti vanhu vanyanya kudaya vachi. Eh, anditwa zvaona. Chaakanga achimisirwa bridge anga atonopinda mubridge. Eh. Bridge ranga raeredzwa nemvura. Oh. Andazviona. But iye aingotravhela semazuva semazuva ese sekunge ari kungonopfuura nepabridge. Saka mukutsanangura kukuita mufundisi pari kubuda pfungwa yekuti zveshuwa upenyu tiri kuurarama semazuva ese. Mm -hmm. But ndofunga zvidzidzo izvi zviri kubva kuna Mwari zvinoda kuti chenjedza right. Kuti paite kakushangazhika kuti ngatichiregai kungoona upenyu huri hucharamba huchingoenda semazuva ese mm -hmm. Kunogona kudaro paane njodzi iri pamberi. Exactly. Osaka vaidya vachingonwa vachidaro mm. eh. Kusvikira zuva racho ratosvika eh. Vakarivara. Ari kungorondedzera kuti vaingorarama zviri normal semazuva ese. Alright. Eh. Saka chakaita kuti vatadze kuziva kuti muruve wakunaya chiyapa hundururani nekuramba kuteerera pachiparidza Noa. Alright. Ehe, because dambudziko ranga risiri mumadyiro ende mumadyiro handimo munobva shanduko. Ehe. But Mwari akatendera kuti vachirarama semazuva ese eh. Noa aparidze. Saka ndobva vashaya hanya nazvo. Nemharidzo dzaNoa. Kusvikira eh, eh. Haana kungoparidza chete ka. Eh. Vaitoona achikoma koma mapuranga achivaka. Muri kuvaka iko adhara panapa? Eh. No, ndiri kuvaka areka. Ndii. Alright. Eh, ndiri izvi ndiri ramuri kuvaka. No, eh. Mvura ichanaya. Zvekuti vanhu vachingoona achivaka ende mazuva iwayo kwaingodiridzwa nedova. Alright. Saka kwai kusiri kungoparidza bedzi eh. Asi nekutogadzira chimwe chunhu. Matauriro enyu apa mamutotaura apa eh. Ndabva ndafunga pfungwa iyi vateereri muchindiona ndina mukoma Gift Rwodzi muno mustudio nepfungwa yavataura iyi tiri kutokoma koma yeah. Muchitonoda tichiuya every week kudai tichidzidza nemi, tiri kutokoma koma vanhu vaMwari. Pamwe pacho zvinodawo kuti ungoti ha zvambonyanyoita sei varume ava vari kuti every week. Eh, every week tichingokoma koma. Mukacherechedza henyu zvimwe zvacho zvatototaura pano, haisimbori nyaya yedu. Inyaya yatiri kutotora mushoko raMwari rekuti Jesus is coming again. Weduwee hatirarame izveshuwa handei kumabasa but pane chauda kuitika. Nyika ino iri kunoguma. Ndoda kuti muverenge pastor pana Matthew 24 ipapo. Verengai verse 40 kusvika pa 41. Mateo 24 vhesi ya 40 na 41. Nenguva iyo vaviri vachava mumunda, mumwe achatorwa mumwe akasiyiwa. Vakadzi vaviri vachakuya paguyo rimwe, mumwe achatorwa mumwe akasiyiwa. Saka Bhaibheri ratanga ratiratidza zvaiitika nguva yaNoa, ndobva ratotiratidza zveshuwa Noa achiponeswa, vamwe vachiparadzwa. Saka raakuchinyatsotsanangura kuti kaitikire ikako ndozvazvichaita. Pari kunobuda mapoka mairi pasi. Mairi, that's right. Ehe, nguva yaNoa kwakabuda mapoka mangani? Mairi. Mairi. Saka pfungwa itoripo ndeyekutoti life iri as usual. Upenyu huchingoenda semazuva ese kudaro. But pachabuda mapoka 2. Rimwe boka manje ndorichasvikirwa risina kugadzira rakarivara. Kwete kuti havana kuwana mukana, ndofunga mapatsanangura handiti? But pane zviri kuitika muupenyu zviri kuvaraidza. Zvataurwa nguva yaNoa yanzi kune zvaitovaraidza. Nyaya dzemarriage hadzina kumira. But pane zvairamba zvichivaraidza zvekuti vakashaya hanya neshoko iri. Saka Bhaibheri riri kunoti futi sezvazvaive mazuva aNoa ndozvazvichatoita futi mazuva ano, kuti tichitorarama tese mazuva ese tiri munyika imwe chete, mumba imwe chete, mumba imwe chete, tichishandisa pamwe tichishanda kambani imwe chete. Pari kutonzi ipapapo chichasiyanisa vanhu kuti vari kugashira sei shoko ravari kunzwa renjodzi iri pamberi patsimbidziro ipapo. Ipapo wanyatsokubetera wapatsanangura kuti mogona kunge makatogarisana muri mukoma nemunin'ina vatezana kana murume nemukadzi muchiteerera mese zvidzidzo zvinezvi. But zvidzidzo izvozvi izvi ka zviri kutotsaura kuisa vanhu mumaboka mairi. Zvinotsaura sei? Umwe anozvinzwa osara adzamirwa pamwoyo oti ndoita sei? Tiri kuona nemameseji amuri kutumira. Chero pari kufona vamwe wenyu kuti haa nyaya dzenyu ndadzinzwa, ndochiita sei? Ndokutotsaura iko. Kune vamwe vanongoti vazvinzwa ka, umwe ndakasangana naye zvikanzi ndakakuona paTV uchinyeba zvokuti. Saka unoona kuti umwe ka ari kuona kunyeberwa so ende akatojoka, takatozivana kuparadzana angotaura statement yekuti akaona uchinyeba zvokuti. Andazviona. But vamwe vari kufona vachinzwa kudzamirwa. Saka kureva kuti message sekuparidza kwaiita Noah pari kutoitwa mapoka mairi ekuti kuzongouya kwemurove asi Noah nemhuri yake vanga vatoo rumwe rutivi. Saka ngatiregei kuwana zvinhu zvinotivaraidza vana vaMwari sezvazvakaita nguva yaNoah. Hanzi kaitikire ikako ndokadzokororo kazvichaita nguva ino. Ndoda kuti muverenge Mateo 24 vhesi ya 42 kusvika pa 44. Mateo 24 vhesi 42 kuenda pa 44. Rindai naizvozvo, nekuti hamuzive zuva Ishe wenyu raanouya naro. Asi zivai izvi, kuti mwene weimba dai aiziva nguva yokusvika kwembavha, ungadai airinda, akasatendera kuti imba yake ipazwe. Naizvozvo nemiwo garai makagadzirira, nokuti Mwanakomana woMunhu uchauya nenguva yamusingamutariri. Anzi rindai nekuti achauya sembavha. Ndopa pari kubva hurukuro yedu. Saka mufundisi, ndoda kuti muchindibatsira kuti pataona nguva yaNoa iyi, murovo uyu pawakanga wakunaya, vanhu havana kutoiona here mvura ichinaya? Chiri kunzi chinaya sembavha apa chiya. Na ukaona mvura haina kunaya sembavha, because yakaonekwa nevanhu vese. Kutoti mvura yakunaya. Yakunaya, ende vakatonyura mairi. Saka hachisi chinhu chakaitika muchiwande. Chakauya sembavha idhei racho ndo rakasvika vanhu vasingazive, vaisaziva dhei rekuti zvakwana. But hakusi kuzviitisa. Ndaona hamusati mapedza, ndoda kuti muzopedza. Because pandiri kufunga nguva yaNoa ka, ndoona kunge kuzviitisa, because kana ndisiri kukanganisa, Bhaibheri rinototi Noa akapinda muareka. Kunonzi kwakatomboita kunge 7 days arimo pasina kana chiri kumboitika. Right. Kupinda kwakaita Noa muareka ka, vanhu vaito inini mupfungwa mangu It's okay, sandaona vhesi rekuti mumwe aitoti sekuru Muri kuiteiko imomo? Because hapana chaimboratidza, hakuna makore, Hakuna. Umbonaya. Saka mupfungwa mako, "Ah, mudhara uyu achakakwana here uyu?" Nevana vese avavharira imomo. Zvekuti izvozvo zvatiri kuita muno mustudio so, but varume ava vanoshaya here zvimwe zvinhu zvekuita? So oza pano munhu akatiti, unoziva kuti iwo patai kuchikoro so waindikunda maths, but ndo paperera here maths dziya dziya? Zvekuti kana tiri muno mustudio soka, vanhu vari kutoona kuti, "Ah, Gift Musadaro. nekagonero kaaita maths kaka, ndo kwadzagumira here maths dziya?" Musadaro, because kana neniwo ndaitombowa kune mamwe makambani ekutoti vanhu vachindoona vanenge vachitadza kunyatsoenzanisa kuti Uri kuzviona baba. Zvakafamba sei. Osaka vanenge vaitoti ndokwaperera maths dzacho. Maths dziya dziya dzese dziya, saka Mwari anotadza kugovera zvipo mani. Alright. Wazviona? Saka ndo zvakaitwa Noa izvozvo. Saka havana kuzi nekuti zvanzi naJesu, dai munhu aiziva musi unosvika mbavha, aisaenda kunorara. Zvekuti ivo dai vaiziva kuti kutopinda kwaita Noa muark uko, aiwa, chirahwe. Nguva yapera. Nguva yatopera. Vangadai vakamhanyawo kunoti kupinda ichakavhurika. Saka kusvika kwemusi uyu ndokwakavasvikira sembavha. That's right. Saka Bhaibheri rabva rati rindai. Kudii kurinda? Kurinda kunzi gadzirirai zvinoenderana nezvamakatarisana nazvo. Venguva yaNoa vaifanira kunopinda muareka vova safe. Ko vaiye zvino? Because nyaya idzi dziri kunzi dzienzanisei. Very good. Vaiye zvino ka, ndokwakabvira hurukuro dzedu kumashure uko, kuti kana manzwa shoko todiko, tendai muna Jesu, tendeukai, musiye unhu hwenyu husingadikwe naMwari, mobhabhatidzwa, morarama muchichengeta mitemo yaMwari, kusanganisira nesabata rake. Ndo zvinhu zviri clear zvinongoda kuitwa nemunhu, ende hazvidi mari zhinji zvinhu izvo. Saka munhu akadaro nhasi achizviita izvi, tinogona kutomuenzanisa nemunhu apinda muareka. Ekaka. Wasafe. Nekuti umwe anogona kuti atenda ka, obhabhatidzwa ka, ehe, otorarama achinamata, ofa futi Jesu asati auya, but kufa kuya hakusi kurasikirwa katakadzidza chimwe chidzidzo. Chiya, chaiti chiya. Panouya Kristu achamumutsa. Handiti wazviona ka? Wosaka inyaya yekutoti munhu atotenda, atoita zvinodiwa, atobhabhatidzwa, akutonamata nevamwe, anogona kutoita accident otofa. Otofa. Jesu uye asina kuuya watiri kutotaura, Ehe, asati auya. But hapana loss here apa? Aiwaka, zvinhu tu zviri kukwikwidzana pamberi pemunhu ka, kufa kana kuti kuuya kwaJesu. Pane chimwe chichatotangira munhu kune umwe wavakateerera. Mati Nesu. Kudii? Tatsanangurai. Kufa kana kuti kuuya kwaJesu. Zviri kukwikwidzana. Zviri kukwikwidzana pamberi pako nepamberi pangu, chero nemuteereri umwe nemumwe. Pane chichatotangira chimwe, kureva kuti Alright, ngatichizvisai zvaa3: kufa, kuuya kwaJesu, newe. Chinofanira kuhwina kutangira zvese apa chii? Iwewe manje tendeuka. Wobhita rufu rusati rwauya. Ehe, kana kuti Jesu asati auya. Iwewo ndiwotanga. Wotanga kuti kugadzirisa nyaya dzako pamberi paMwari. Very good. Kana rufu rwokuwana, rwokuwana wahwana. Warutangira. Ko Jesu akauya uchiri mupenyu usina kufa? Watangira futi. Watangira futi, kaukungotorwa uchienda. Because akakuwana wafa, anokumutsa woenda. Akakuwana uri mupenyu, anokutora woenda newe. Saka vateereri, ngatirindei, but pfungwa yandinoda kuti tirambe tichiita kuti ijeke, Pastor, ndeyekuti kuuya sembavha, because chandinoda kuti ijekereka ezvino, ndinoda kuti tibatsirwe naRuka. Ruka 21 verse 34 to 36, ingoiverenga. Ruka 21 verse 34. Inotaura kuenda pa 36. Zvembavha mbavha izvozvo. Chenjerai kuti mwoyo yenyu irege kuremedzwa nekudyisa, nekubatwa, nokufunganya pamusoro pezvinhu zveupenyu huno, kuti zuva iroro rirege kukuwirai seriva, nokuti richawira vose vagere panyika yose. Asi rindai nenguva dzose, mukumbire kuti mugone kupunyuka pazvinhu izvi zvose zvinozoitwa, mugomira pamberi poMwanakomana womunhu. Panapa pari kunzi, ndofunga maactivities eupenyu anogona kuvaraidza munhu ataurwa, kunzi anogona kukuvaraidza achikupuruzira, wotokanganwa kuti kune nyaya iri chii? Iri kuuya. Iri mberi, but riri kuramba richingoti rindai, because hanzi zuva iri richasvika sekuvhara kunoita riva. Ende hanzi pane mapoka mairi, ruzhinji rwepanyika hanzi vachawirwa naro seriva, but rabva rakurudzira rimwe boka, zvikanzi, asi imimi rindai kuti murege kuwirwa nezuva iroro that way. Seriva. Asi zuva richasvikira vanhu vese. Asi richasvikira vanhu vese. That's right. Saka kune rimwe boka kureva kuti Zuva iri ngarizosvika asi uchiziva kuti kune zvanga zvauda kutoitika mm -hmm. Wagadzirira upenyu hwako. Ndoda kuti mubva maverenga kuna vaTesaronika kutanga chapter 5 mm -hmm. vhesi ya 1 kusvika pa 4. Ingoverenga ese akadaro. 1 vaTesaronika 5 vhesi 1 inotaura futi zvembavha izvozvo. Vateereri, nyorai ndima idzi kuitira kuti muzodzidhivanisa muchikombeya mm -hmm. kuitira zvijeke kuti panonzi Jesu anoya sembavha kuti kudii. 1 vaTesaronika 5 vhesi 1 kuenda pa 4. Asi kana dziri nguva nemisi, hama dzangu, hamufaniri henyu kuti munyorerwe chinhu, nokuti imi mumene munoziva kwazvo kuti zuva raShe rinosvika sembavha usiku. Kana vachiti rugare nokugarika, ipapo kuparadzwa kuchakurumidza kuvawira, sokurwadza kune kwomukadzi une mimba, havangatongopukunyuki. Asi imi hama dzangu, hamuzi murima, kuti zuva iroro rikubatei sembavha. Right. Yeah. Saka pandada pamapedzisira kuverenga panzi isusu vanotenda hatizi murima right. kuti zuva iri ritibate sembavha. Right. Bhaibheri riri kutsimbidzira kuti zuva zuva racho rekuuya kwaJesu ndorinouya sembavha, kwete iyeba. Saka ipapo ndopandoda kuti mundibatsire mufundisi. Ndoda kuti mundijekesere because pamunotipinza chechi ndimi mapasta mune mamwe mavara amunoshandisa sekunge zvinonzi Jesu kuuya kwaachaita achaita kanenge kakuba vanhu. Ehe, amenoti handinyatso Vamwe vanoti rapture, kuti anouya obaiwe bete raoenda newe. Right, ndopfungwa yacho iya ndoda kuti ndokosara ndigere muno mustudio. Mumwe atobiwa. Ndopandinoda kuti muchindibatsira manje because Bhaibheri riri kuita kunge riri kutsimbidzira kuti kuuya sembavha ukuka izuva racho. Kwete kuti iye ari kuzkoba. Pabva panzi zvinoita sekurwadza kwemimba. Mimba haitaurwe chero netekinoloji iriko. Hakuna vanoziva dheti neawa ichatanga kurwadza nhumbu. Right. Inongokaruka yarwadza. Right. Saka hanzi ndokauyiro kachaita Jesu, achakaruka auya. Saka zuva rake nemusi wacho ndozvinoita sembavha kuuya makavarairwa musingazvifungiri. Iye haana chikonzero chekusikoba. Ndopandoda kuti mujekese because ipfungwa inotaurika yekuti vamwe tichagona kutosara tiri pano panyika ka vamwe vakasoenda kudenga kare vachisikotorwa vachidaro totosara tichiparidza tiri muno mustudio ivo vanhu vakatoendeswa kudenga. Anogobireiko munyika yake? Hapana chekuhwanda. Kuuya kwaJesu ka kuchave very public. Alright. Ehe. Actually ka ndo event ichava the most public ever. Saka muri kuti kuuya sembavha izuva racho riri kunzi rinouya sembavha? Ehe, humbavha hwacho kuuya musingazive kuti izuva ripi. Hazvisi kureva zverapture zvamataura. Aa, hapasi, hazvirevi kubvutwa kwevanhu wani wani. Okay, because zvinoza painoroisa nana. Ukainzwa ichitsanangurwa pfungwa ika, unotonzwa kunzi munogona kutoti muri mukombi, drive wenyu otobiwa. Saka mukona unosara uchifunga kuti wakumanaka saka kombi iyoyo zvoita sei munhu akabiwa taapa bridge. Saka hakusi kwekuti Jesu achaba vanhu. Aiwa. Alright, izuva richasvika se. Saka vateereri, ndofunga patiri kudhivanisa ndima dzemuBhaibheri dziri kuisa pachena kuti kune zvinovaraidza panyika zvichapuruzira vanhu zvakadaro zvekuti zuva rekuuya kwaKristu richasvika vanhu vakawanda vasina kugadzirira. But vaTesaronika yabva ti isusu hedu vanotenda ngatichiregai kuti zuva iroro ritisvikire sembavha. Ngatirindei tigadzirire tiite zvinodiwa kuti whether rufu ndorwatanga tatakagadzirira, whether Kristu auya tiri vapenyu tinowanikwa takagadzirira. Pakajeka, toda kutenda. Ngatimbonzwa kambo tuye tienderere mberi. Ndafamba kure nekumusha tenzi zvino ndodzoka. Ndakaita zvakashata zvino ndodzoka kumusha. Tambanudzai maoko enyu tenzi ndouya. Nditore ndiite muranda wenyu nokuti ndokotadza. Ndodzoka kumusha wenyu kumusha. Zvese zvashata. Mwana wenyu narinizve zvekusafamba. Ndouya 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 tenzi zvekusafamba. Ndite wenyu narini ndogara kokutsva. Ndasvuuka nemasodzi Ndinodzoka kumushata Madudzai maoko enyu tenzi ndouya Nditore Ndiite muranda wenyu nokuti Ndokotadza kumusha wenyu kumusha Zvese zvashata Mwana wenyu narinizve Zvekusafamba Ndouya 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 tenzi zvekusafamba nditore Ndiite wenyu narini narini Ndogara kumusha. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kuuya sembavha takatarisana nekudzoka kwaKristu. Muchikamu chapfuura, e, Bhaibheri raisa pachena kuti kuuya sembavha kunotaurwa takanangana nekudzoka kwaKristu hakusi kureya kuti iye ndiye ari kusikoba vanhu. Iyi pfungwa inotaurika inogona kupiwa mazita akasiyana rapture nezvakadaro. Asi chichauya sembavha kuvanhu vakawanda vanenge vasina kugadzirira izuva racho parichasvika richauya Jesu. Iye haana chikonzero chekusikoba vanhu vaakatombofira zvinoonekwa pachena nekuti kana ari mukundi Achakunda wakaipa wedu haana chikonzero chekuuya kaverevera achibvuta vanhu. Tauda kuti Bhaibheri richibva rakombera richiisa pachena kuti kawiro kake kanenge kari ka, kanenge kari secret here. Toda kuti muverenge kuna Mateo 24 verse 26 to 30, 27. Mateo 24 verse 26 na 27. Yes. Zvino kana vakati kwamuri, tarirai ari kurenje, regai kubuda. Tarirai uri mudzimba dzomukati, regai kutenda. Nekuti semheni inobva mabvazuva ichipenyera kumavirira, ndizvo zvichaita kuuya kwoMwanakomana wemunhu. Nyaya yekuuya kwaKristu haisi kuzova secret. Hanzi sezvinoita mheni ichipenya mukoma kubva kumabvazuva ichienda kumavirira. Right. Ndozvazvichaita kuuya kwaJesu Kristu. Pabva panzi hanzi Kuri kwekuti paita dzimwe pfungwa dzekuti anenge achitonzi akatouya ari kwakati nekwakati kana kupurazi rekwanhingi. Hanzi nyaya iyoyo regai kuitenda. Kutaura kwebhaibheri riri kutya kuti kune angatende here nyaya yakadaro pastor? Ah, Aiwa, Pastor, inzwai, hatidi inzwai. kutaura hedu mazita Alright. kana tiri muno mustudio Eh, taurai tiri. asi Eh. pane imwe nguva yakatombonzi auya kristu vanhu vakatokwira mabhazi Muchiti muri kuenda kuna Kristu. Ehe, vanhu vakatokwira. Hatisi kutaura kuAmerica aiwa, tiri kutaura muno mukati menyika yedu ino yeZimbabwe, vanhu vanototaura Shona. Alright. Ehe, vakakwira mabhazi. Because pandaiona vhesi rika ndangofunga kuti kungowedzerawo kwekungonyora mapeji eBhaibheri. Ah, ah, ah. Because rabva ratoti even akanzi ari kwakati haikonei kutenda Eh. ndikashati kune here munhu mukore uno angatoudzwa kunzi Jesu akaya ari kwakati akaenda. Ah, ende vanhu vakandishamisa pane vakaenda Eh. vamwe vacho vanhu chaivo vanotoverenga vanogona kuzviverengera bhaibheri Vasvika grade 7. Aiwa kwete grade 7 taura munhu akutokubasa akatopedza form 4 akatoita imwe kosi Otonzi Jesu ari kwakati oenda. Vakaenda ivavo. Vateereri, hanzi kuuya kwaJesu hachisi chinhu chichava secret. Hachisi chinhu chekuti ungade kududzirwa nemumwe kunzi akauya. Mheni ikapenya even muri mumba mune rima mese munozviziva kuti mheni yarova. Hauti kutanga waona. Hauudzwe nemumwe kana kuti uzonzwa panews kuti Eh. kune mheni yakarova kumaraini kwenyu. Aiwa zvinooneka. Chii chimwe chi, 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 chinonyatsoratidza kawiro kaKristu kuti inenge iri public event. Verengai vaTesaronika wokutanga chapter 4 vhesi ya 16. 1 vaTesaronika 4 vhesi ndeya 16. Nokuti Ishe amene uchaburuka kudenga nokudanidzira nezwi romutumwa mukuru, nehwamanda yaMwari, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Hanzi iye mbune achaburuka kudenga. Bhaibheri riri kuti paanenge achiburuka kudenga, hanzi panenge paine kudaidzira, a shout. Ndobva rati nezwi remutumwa mukuru Right. nehwamanda yaMwari. Zvinhu zvinonzikwa here izvi mfundisi? Ya, noise yacho iri kutaurwa kana eh, zvichinzi panzi kudaidzira yeah. nezwi remutumwa mukuru yeah. nehwamanda yaMwari. Right. Iye eh, rabva rati iye amene. Right. Eh. Ari kudaidzira hakazi kamwana kepanext door. Right. Ah, ah. Eh. Ndiye ari kudaidzira. Ende haasi kudaidzira muno mustudio. Alright. Ari kudeedzera kuti zvinzikwe pasi rese. Ehe. Pfungwa iyi chandiri kuitira kuti ijeke kwamuri vateereri. Eh. Ndiri kuita ndiva ndidhivanise nepfungwa yekunzi tarirai anouya sembavha. Mm -hmm. Saka muchikamu chapfuura tatoona kuti kuuya sembavha izuva racho. That's right. But iye manje Bhaibheri rakuchitiisira pachena kuti chekutanga sezvinoita mheni kubva kumabvazuva kusvika kumavirira. Mm -hmm. Zvikanzi pane kudaidzira kukuru. Pane izwi remutumwa mukuru poita kurira kwehwamanda mhm. ndinoda kuti mubva maona bhaibheri pane parakadhivanisa pfungwa idzi mumutsara mumwe chete mhm. kuuya kwembavha richidaidzira neruzha runenge ruripo paachauya mhm. verengai kuna peter wechipiri chapter 3 vhesi ya 10 2 peter 3 vhesi ndeya 10 asi zuva rashe richauya sembavha Naro denga richapfuura nokutinhira kukuru. Chimirai makadaro. Yeah. Kwanzi asi zuva raShe richauya sechii? Sembavha. Chii chanzi chiri kuuya sembavha? Zuva. Zuva raShe ndo richauya sembavha. Zvikanzi musi uyu naro denga richadii? Musati maenda ipapo hanzi paine kutinhira kukuru. Right. Yeah. Saka pane zinoizi hombe. Ehe, zuva rauya sembavha. Right. Asi iye Kristu paari kuuya mm. pari kunzi panenge paine kutinhira kukuru. That's right. Saka zviri kubva zvaisa pachena kuti event iyi pastor ka mm -hmm. iri kuita kunge ichazikanwa nemunhu wese. Aidi kuverenga munewspaper. Aiwa. Ehe. Unozvinzwira. Zuva ringavhundutse vanhu kuti nhai atouya. Mm -hmm. But akuuya kwanzi panenge paine kutinhira kukuru. Yes. Yes. Yeah. Mm. Saka event yekuya kwaKristu vadikani tinoita kunge tiri kuramba tichitsimbidzira pfungwa ika kuitira kuti zvijeke kwatiri kuti Kristu haana chikonzero chekusikoba vanhu. Haana chikonzero chekusikotora vatsvene sezvinoita mbavha ichitibira maredhiyo nemaTV. Kuuya kwake kune kudeedzera, kune ruzha, Kune kutinhira kukuru, kune kurira kwehwamanda, asi zuva ndorinenge rasvikira vakawanda vasina kugadzirira mm. sembavha. Eh, pari kujeka shungu dzandine ndinadzo ka eh. ndedzekuti zvijekere even akasvika grade 7 aiwa apa munhu wese ajekerwa saka gativerenge imwe ndima yekupedzisira mukoma eh. iri kuna vakorinde wekutanga chapter 15 mm -hmm. verse 51 ne52 tiri kuverenga vakorinde vekutanga 15 verse 51 na52 Tarirai, ndinokuvudzai chakavanzika, hatingavati tose, asi tichashandurwa tose, pakarepo nokubwaira kweziso, nehwamanda yekupedzisira, nekuti hwamanda icharira, ipapo vakafa vachamutswa nokusavora, nesu tichashandurwa. Bhaibheri riri kutsanangura mawira achaita Kristu, kwete zuva rekuuya kwaKristu. Zuva Bhaibheri raisa pachena kuti richasvika sembavha, harina anoziva. But mfundisi pari kunzi sekubwaira kweziso apa handipo here panobva pfungwa yekuti vanhu vachabvutwa mfundisi? Now pari kunzi sekubwaira kweziso ka eh. Dai kwakuri kutaura kwenyu seunombokanda kachirungu eh. Munhu angadai akati within a second eh, because ari kutsanangura kuti zvichatora nguva yakadii kumuka kwemunhu achipuhwa muviri mutsva kana kuti kuchinjwa kwemunhu mupenyu Alright. achipuhwa muviri mutsva saka ndo zviri kunzi hazvizotora nguva muswere wese aiwa Eh. because ziso rinongoti gwai handazviona Eh. saka zvinoitira kasekendi so hwamanda yarira Eh. jesu adaidza Eh. akafa ari kumuka apo mupenyu ari kuchinja apo Eh. haisi nguva yakatambanuka aiwa because ari kuzvikomanda ndikristu nesimba rake reumwari Ndandafunga ka kuti pari kunzi sekubwaira kweziso kuti wapu Vatsvene Aiwa, vachidiwa. hakuzi kubvutwa aiwa Eh. kuri kutonzi and abva arondedzera Eh. zvinoitika mukubwaira kweziso zvacho hakusi Eh. kubvutwa kwemunhu ka kumuka kweakafa Eh. nekuchinjwa kwemupenyu vachipfeka kusaora That's right. Saka mubhaibheri vateereri patiri kudzidza nyaya yekuti kuuya sembavha mm -hmm. e, tichipedzisa chidzidzo ichi batai zvinhu izvi Nengari yezvinovaraidza zviri panyika, nyika icharamba ichiita kunge pasina chachinja. Vasingatende kushoko vorivara vopuruzirwa kusvikira musi unoya Kristu vasiri prepared. Vachaparara. Asi Bhaibheri rabva rati isu hedu hatizi murima vanotenda. Day iri harifane kuzotibata by surprise yakadaro. Why? Tinofana kufanogadzirira ikozvino. Mm -hmm. Tichiita sei? Nekusarudza Muponesi tosiya nzira dzedu dzakaipa. Mwari otipa simba rekurarama sezvaanotarisira. Saka kwanzi kuzouya kwake manje, iye achiuya haasi kuzouya ari Jesu ari kunge sembavha kusvikoba vatendi. Saka Bhaibheri mundima dzataverenga dzaramba pfungwa inotaurika yerapture yekuti people will be raptured vachibvutwa motozongokaruka vanhu havasisiko vamwe vaenda kudenga musingazive. Zuva ndorichasvika sembavha asi kuuya kwake pastor ndokwanzi kuchaita semheni. Hanzi semheni one ndobva kwanzi pane kudaidzira mm -hmm. Panzi pane izwi remutumwa mukuru mm -hmm. Panzi iye amene haasi wekuti munozoudzwa kunzi kune kwaasvikira mm -hmm. Handitika mm -hmm. Zvikanzi pane kurira kwehwamanda. That's right. Zvikanzi denga richatinhira mm -hmm. Pabva panzi futi navaKorinde manje chichaitika within a second maisa kachirungu ikako eh. Sekubwaira kweziso kushandurwa kwevanhu vatsvene mm. Vanga vakafa kana kuti vapenyu vanga vari vatsvene panouya Kristu ivavo yanzi within a second in the twinkling of an eye vanoshandurwa miiri yavo vopfeka miiri yekusaora mm. Saka Jesu achauya zvinoonekwa nevanhu vose. Rombo rakaipa zuva iroro rikakusvikira usina kugadzirira. Ndoda kuti mutaure nevateereri vedu mm. E, mumeke shuwa kuti vanzwa nyaya iyi mubva ah. mavapa nhare kuitira kuti tirambe tichidzidza navo. Ndinodaira vateereri kuti zvakujekerai sezvazvandiitira ini. Zvanyatsojeka kuti Jesu watakamirira haauye zvekusvikoba vanhu aa ari kuuya pachena Ende hazvizobude munews, muradio kana mutv kunzi asvikira kwakati ayewa. Achauya zvinoonekwa nemunhu wese chero mutendi anga akafa achimutswa, anga ari mupenyu achishandurwa. Vanga vasiri ready vari vapenyu ndovatakadzidza vaya vaya kunzi vachatanga kutiza manje because anenge achiuya nezinoizi akakomberedzwa nekubwinya kunotyisa. But isusu tapuwa mukana vateereri wekuti tigadzirire kuuya kwaJesu. Ngatigadzirirei. Tinogadzirira sei? Gashirai shoko iri, tendai muna Jesu, bhabhatidzwai, mumunamate muchiteedzera kurayira kweshoko rake. Mwari akuitirei zvakanaka. Panogona kunge paita vawana vaisangana nemibvunzo kubva muhurukuro idzi. Kwamugere ikoko kana kuine hama kana shamwari, vavakidzani vanopinda sangano remaSeventh Day Adventist, endai kwavari nemibvunzo yenyu. Vanoziva kwekukuendesai kuti mubatsirwe. Kana kuti zvichikunonokera izvozvo, munogona kufona kana kutumira mameseji, maWhatsApp, maSMS panhare dzinotevera 0775 460 175, 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086. 0716 452 086. Pamunotumira mameseji kana kufona, zvakanakawo kutaura kuarea kwamugere kutoti kana paine zvimwe zvirongwa zvinogona kurongwa zvinopfuura nekwamugere ikoko zvikusvikirei nyore. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinoteera. Mambo aripo pamsewo, iye afa pamuchinjiko, asi anouya zvino kutora wakewo. Emnyango, emnyango, inkosi ifikile emnyango. Iyeza, yona iyeza, isifikile emnyango. Siboniso chekuuya, zvino zviri kuitika, toona nekukasika, musi wakanaka. Emnyango, emnyango, inkosi fikile emnyango. Iyeza, yona iyeza, isifikile emnyango. Musana ngize pasipo, kuti kusine dambudzo, dakara muponesiwo auye pasipo. Emnyango, emnyango, Emnyango iyeza yona iyeza isifikile emnyango ndizobumba dzinoita tichagara nekugara kufa kuchava kusafa haiperi nguva emnyango emnyango inkosi fikile emnyango iyeza yona iyeza isifikile emnyango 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 inkosi.